Tinokugamuchira kuchirongwa Pashoko naBridget, apo tinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dziri maringe nechikristu, tichikotserwa neveGilmer Gardens tiri muno mumarondera. Zita rangu ndinonzi Bridget Sevanda. Svondo rapfuura kana muchiri kuzvirangarira, takakurukura nyaya yerubhabhatidzo. Hatina kungasa kuti tinge tichipedzeredza nyaya iyi nekuda taunda zvakakodzera kuti tienderere mberi tichizeya, tichikurukura nezvayo, tichipedzeredza mibvunzo ingangova iripo maererano nenyaya yerubhabhatidzo kana kuti kubhabhatidzwa. Nhasi ndina mufundisi gore dema, tinokugamuchira kuchirongwa Mazvita. Nhasi nazvekare vemadzinga, tinokugamuchira kuchirongwa Pasitai. mufundisi Tika sangana nevatariri Kwaziwai. tinotenda. Nhasi zvekare ndina Bishop Mabeka, tinokugamuchira kuchirongwa. Tinotenda. Tichienderera mberi nechirongwa chedu yenyaya iri pamusoro penyaya yerubhabhatidzo kana kubhabhatidzwa. Mubvunzo wangu wekutanga muzuva ranhasi wandingade kubvunza kuna mufundisi Tika, ko vana vanobhabhatidzwa here? Zviri pamurau wekuti vana vabhabhatidzwe? Chinhu chinonakidza ndechekuti shoko raMwari rinotitaurira kuti munhu anofanirwa kuti ave anobhabhatidzwa. Zvino kana raakuchitaura kuti mwana, tinoda kuti tinyatsoziva kuti mwana wamuri kutaura apa ndewezera rakafanana neripi, nekuti tese zvatakaita tiri vana vaMwari, asi toda kuti kana taakupinda munyaya yekuti vana vapi vamuri kunyatsotaura nezvazvo, kana kuti izera rakafanana neripi. Alright, tatasa nyaya iyi handi zvinonzi munhu kuti azenge anotora sarudzo yekuti ndave kuda kubhabhatidzwa. Saka kana tesa vana, tesa zera revana vari kuenda kuchikoro, kakatengera pamazera evana vanenge vari pagrade 1 kana kusvika panana form 1 form 2 kana na grade 7, avai vanonzi vanenge vari kusunday school kana tiri kumakereke, vana iva vanotenderwa ri kubhabhatidzwa. Munyaya yatiri kutaura nezvayo yerubhabhatidzo, mune zvinhu zvakati wandei zvinogona kubatanidzwa zvose pamwe chete kuti zvitibatsire kuti munhu aakuzosvika pakupa mwoyo wake nerutendo rwake pakuti abhabhatidzwe anenge anyatsonzwisisa here zvinhu zvaanenge achida kupinda mazviri. Zvino dzimwe nguva tinokanganisika pakuti tinopedzisira taakuda kubhabhatidza vana vasiri kuziva zvinhu zvavari kuita, vopedzisira vangobhabhatidzwa ipo pasina rutendo rwakazara pavari. Saka shoko raMwari rinotiisira zviri pachena kuti pane urongwa huripo hunofanirwa kuti huzikanwe nevanhu vose kana vaakusvika panyaya yekubhabhatidzwa. Chinhu chekutanga chandingangotaura nezvacho inyaya yekuti kunzwa shoko. Munhu anofanirwa kunzwa shoko raanenge achidzidziswa, shoko raMwari. Kana arinzwa oritenda, kana aritenda shoko iroro, onyatsokuve nerutendo rwakazara mushoko raMwari, zvisiri zvinhu zvekuti ari kumanikidzwa nemubereki kana kuti nababa kana kuti naamai kana kuti namufundisi, asi zvichibva mukati make iye pachake. Saka tingati here mwana ane makore anotangira pamakore 5 ekuberekwa voenda pamakore 6 kusvika vaya vanotanga pazera regrade 7, anenge achinyatsonzwisisa here kuti sarudzo yandiri kuita iyi, anenge achinyatsokuyinzwisisa iri kufamba sei, kuti ndikuti ndasarudza kuti ndatendeuka ndava kuda kubhabhatidzwa. Mufundisi gore dema, mungatitsanangurirawo. Mazvita, regai nditi kana tichitaura rubhabhatidzo rwevana, regai ndidzokere kumazera zvekare sekutaura kwaita mufundisi Tsiga. Kasvava mwana, kari kuenda kukreshi mwana, ari grade 7 mwana, ari form 1 mwana, ari form 6 mwana, inini ndiri pano ndiri mwana. Saka takuda kuchinyatsonzwisisa kuti vana vari kutaurwa nezvavo ndevapi. Inini ndiri mwana asi ndaababawo, kunyange ndiri mwana. Saka regai nditi vana vari kutaurwa nezvavava, zvichida mubvunzo wenyu pauri, vana vasati vaakuziva, vachiri kusarudzirwa kana kuitirwa sarudzo
navabereki vasingagone kuzvisarudzira nekuti vachiri pasi pevabereki. Ini ndiri mwana asi handichagona kusarudzirwa nevabereki. Saka regai ndipindure ndichiti vana vachiri kugona kuitirwa sarudzo nevabereki havagone kubhabhatidzwa nekuti havasati vaane sarudzo yekutendeuka. Nekuti shoko raMwari rinoti kana vachinge vatenda, mavadzidzisa vakatenda, movabhabhatidza. Zvino uyu haasati akuziva sarudzo yake achiri kuitirwa nemubereki, haasati akuziva kuti kunonzi kutendeuka kudii. Kunyange takamuparidzira haazive kuti chinonzi kutendeuka kudii. Zvandifungisa imwe mbuserere yatakamboita kana kuti crusade, taparidza tadedzera vanoda kutendeuka, auya nhasi mwana mudiki atendeuka, mangwana taparidza futi mwana umwe chete ari kuya, crusade yese yakapera mwana achingotendeuka. Unonyatsoona kuti mwana hapana chaari kuziva. Saka ini ndinoti ivavo havagone kubhabhatidzwa. Kubhabhatidzwa ndikandidzokawo mashure mbichana. Pane zvinhu zviviri zvakaita zvatingati zvinoyera zvatinoita kuchechi, zvine kasungano mukati. Chekutanga tine chatinoti chiri muviri watenzi, chirariro. Chechipiri rubhabhatidzo. Ndoda kutsimbidzira zvakanyanya parubhabhatidzo. Rubhabhatidzo tinoti runobudisa kusimbisa kwesungano yako yawaita naMwari, yekuti Mwari ndaakunamata, ndaamwana wenyu. Saka kusimbiswa kwesungano kunoburitswa kana kuti kunoratidzwa nekubhabhatidzwa zvakare. Saka semwana mudiki musungano zvinonetsa kuti apinde musungano, nekuti pachake asati anyatsokupatsanura ruboshwe nerudyi kuti zvakamira sei. Saka semwana mudiki hazvina kujeka. Kana imo mubhaibheri, kana tichida kutora mufananidzo waJesu, hatina patinoona pazvakanyorwa kunzi chikomana chidiki akabhabhatidzwa. Tinongodudzirwa kunzi akakura munjere mukuziva nemukurakidzika. Hatinonzwa kuti akakura munjere vazonobhabhatidzwa, asi tinozoona kubhabhatidzwa kwake atova mukomana mukuru chaiva, kandi atova murume ndopakazobhabhatidzwa. Saka zvinotisimbisira nyaya yekuti rubhabhatidzo runofanirwa kuitwa kune vanhu vakuru. Mateo 19 pavhesi ya 14 yobva yanyatsotsigira ichiti asi Jesu wakati kwavari, regai vana vaduku vauye kwandiri nekuti ushe hwekudenga ndehwavo. Regai ndiverenge mufundisi kuti igone kunyatsobatika. Chapter 19 verse 14 kusvika pana 15. Yes. Regai ndiverenge pavhesi ya 14. Asi Jesu wakati kwavari, regai vana vaduku musavadzivisa kuuya kwandiri, nekuti ushe hwekudenga ndihwavakadai. Panondifadza pavhesi 15, akaisa maoko pamusoro pavo akabvapo. Hazvina kunzi akavabhabhatidza, zvanzi akaisa maoko pamusoro pavo. Vhesi 15 haana kuvabhabhatidza. Saka ndinotsigira kuti vana vaduku kana vasati vaziva havazi vekubhabhatidza, ndivekuropafadza. Asi ndine mubvunzo wandoda kukubvunzai, ndewekuti pane nhaurwa yaCornelius iri mubhaibheri, paakanoenda akanzi akabva bhabhatidzwa iye nemhuri yake. Saka angangori nezvigondora badzi papasina wana here. Alright, ndinogona kubatana nemubvunzo mumwe wandavanawo wechipiri wekuti kopaya Jesu paanoti endai mubhabhatidze marudzi ose muzita raBaba nerimwanakomana nerimweya mutsvene, vana vasi kusanganisira here pari kunzi marudzi ose apa? Regai ndipindurewo ipapo tichitanga nekunyaya yabvunzwa
amadzinga yekuti kumhuri yaCornelius yakatenda wani kuna Jesu ikabhabhatidzwa. Tikaverenga rugwaro pana chapter 10 iyo yamabasa avapostori, Cornelius anoti, honai tiri pamberi paMwari kuti tinzwe. Now zvino tikaona manzwi iwayo kuti tiri pamberi paMwari kuti tinzwe, kureva kuti havazi vana vadiki vanogona kunzwa, vanhu vakuru ndivo vanonzwa zviri kudzidziswa nezviri kuparidzwa. Tikaramba tichidzika nechapter 10 iyo inotiratidza kuti vakazozadzwa nomweya mutsvene vanhu vese vakanga vari mumba mhuri yaCornelius, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi. Peter akavanzwa vachitaura, kureva kuti vanhu ava vakanzwa shoko ndivo vamwe chetezvo vakanzwikwa vakutaura nedzimwe ndimi. Peter ndo paakati kana avagamuchira mweya mutsvene sesu, ndiani angadzivisa kuti vabhabhatidzwe mumvura? Zvinoreva kuti vanhu vakuru vaivapa, number 1 vaigona kunzwa, chechipiri vaigona kutaura, vakatozadzwa namweya mutsvene. Saka painzi kumarudzi ose ngaainde anoparidzirwa, adzidziswe. Haugoni kudzidzisa kamwana kacheche, haugoni kukaparidzira, nokuti munhu anofanira kuzobhabhatidzwa munhu aita sarudzo yekuti ndaakuda kunamata, atendeuka kubva pazvivi zvake, iye munhu ndiye akubhabhatidzwa. Zvinoreva kuti vana vaduku havapo apa. Pari kutaura nyange mhuri yaCornelius iyoyo neye murindi wejere uya, idzodzo mhuri dziri kureva kuti vana vanhu havanga vave nevana vahombe mumba mavo. Imhuri dzadzakura dzichigona kunzwa shoko raMwari, dzichitora sarudzo, dzichitendeuka, vachizobhabhatidzwa. Tinotenda ndimbokubatai mashoko kwengangovana. Rambai minesu tambotira mafemo, musaende kure. Nodiwa vatariri, tinokugamuchirai kuchikamu chepiri chechirongwa Pashoko naBridget, apo tiri kukurukura nyaya yerubhabhatidzo. Tichienderera mberi, vamwe vangada kungoziva kuti ko mutendi kana asina kubhabhatidzwa asi achiita zvakanaka, achitevedza mirayiro yaMwari, haangakwanisi here kupinda denga? Hakwanisi kugara umambo hweushe here nekuti haana kubhabhatidzwa? Regai ndidaire muchikamu mubvunzo iwoyo, kuti iko kubhabhatidzwa uku kungakoshei kumuKristu, nokuti kazhinji munhu anoti hazvina basa zvokubhabhatidzwa izvi, ini ndaakunamata, ndakagamuchira Jesu. Asi iye Jesu pachake anobvunzwa kuna John chapter 3 pavesi 4 nevesi 5 naNicodemus. Anobvunzwa, anovingwa neusiku chaihwo. Nicodemus anoenda usiku. Jesu vopindura Nicodemus pavesi ya 5. Vanoti kana munhu asingaberekwi patsva nemvura nomweya haangaoni ushe hwaMwari. Ndizvo zvotaura shoko raMwari. Zvoreva kuti kubhabhatidzwa chinotori chiga chinofanira kuteedzwa nomunamati kuti uone ushe hwaMwari. Haugoni kupfuurira mberi nokuda kuti uri kuita zvakanaka, ko zvimwe zvakanaka zvacho ndiko kubhabhatidzwa. Ko iye Jesu pachake 1 kuna Matthew chapter 3 akabhabhatidzwa. Johana anotomboda kuramba, asi Jesu oti ndibhabhatidze kuti tizadzise kururama kwose. Ndio mazwi anotaura. Saka kubhabhatidzwa kunokosha. Chimwezve chinokoshera kubhabhatidzwa, Bhaibheri shoko raMwari kubhuku raPeter, 1 Peter chapter 3 verse 21, Petro chapter 3 verse 21, inoti
naiwo mufananidzo worubhabhatidzwa runokuponesai zvino, rusingarevi kubviswa kwesvina yenyama, asi kutsvaka hana yakanaka kuna Mwari nokumuka kwaJesu Kristu. Zvoreva kuti rubhabhatidzo runotisikira hana yakanaka kuna Mwari. Saka mukristu anofanira kubhabhatidzwa. Unogona kuripotsa denga nekuda kwokuti waramba kubhabhatidzwa, iwe uchiziva kuti munhu anofanira kubhabhatidzwa. Ini ndine mubvunzo ndichitenderana hangu naizvozvo kuti munhu unofanira kubhabhatidzwa, nekuti Mateo 28 verse 16 kusvika pa20 Jesu unotaura kuti kana vatenda muvabhabhatidze. Saka munhu anofanira kubhabhatidzwa nekuti Kristu wakazvireva. Asi ndochiita mubvunzo wekuti Bishop maparidza, munhu atendeuka, mamuparidzira achibuda mubhawa ndomva atotendeuka, atoo mukristu, mamugamuchidza Jesu, hamuna kumubhabhatidza ipapo, achienda kumba kwake omva arohwa nemotikari omva afa, anoendepi? Regai ndiupindurezve. Anoenda kuna Mwari, nokuti inoona isu zvekare mbavha yakatendeuka iri pamuchinjiko inonzi nhasi chaiye ndichange ndinewo muparadhiso. Paita nguva yekushayiwa, washayiwa nguva yekunobhabhatidzwa. Hausi munhu ari kuti kubhabhatidzwa hakuna basa, asi wati uchitendeuka ndokurohwa nemota. Asi uyo ari kuti ndiri kuita zvakanaka muchechi, ndiri kuita zvakanaka muna Mwari, saka handibhabhatidzwi zvangu, uyu ndiye haakupikisana neshoko raMwari. Uyo arohwa nemota achangotendeuka uyu, kana kuti arasikirwa noupenyu achangotendeuka uyu, anoenda kuna Mwari, nokuti haana kuita nebwoni zvinhu zvaitika asingadi. Zvinonongedzera zvekutaura mufundisi, zvinotikurudzira, ndoda painokurudzira kune vaparidzi vesoko raMwari kana kuti kumakereke, kuti pane chikonzero chekuti svondo rega rega panofanirwa kuitwa rubhabhatidzo pachechi, nekuti kazhinji munoona kuti svondo rega rega hamushayi vanhu vanozvipa kuna Kristu muchechi menyu. Saka kana azvipira chidudzira kwamataura kuti kana pasina rubhabhatidzo deliberate oro wega wazvipira kuti handisi kuda kubhabhatidzwa, ndoda kuti kana mufundisi vanhu vauya kuchechi every svondo rega rega tikasavabhabhatidza, isusu wafundisi tiri mukereke tinosara tiine mhosva kuna Mwari, ndava ndisu tisina kuvapa mukana wekuvabhabhatidza kana tikasabhabhatidza svondo rega rega. Ndizvo here? Saka nyaya yamuri kungotaura ndeyekuti ngatingopei vanhu mukana wekuti vanhu vabhabhatidzwe, asi nyaya iriko kumunhu wega iye pachake kuti anofanirwa kuzvipira nemwoyo wake kuti inini ndasarudza kuti ndive ndinobhabhatidzwa. Kana asarudza kuti ava anobhabhatidzwa, hapana chinokonesa kuti isusu sevafundisi tiregere kubhabhatidza munhu anenge azvipira kuti anoda kubhabhatidzwa. Asi sekutaura vamaita kuti mukana iwo vanhu ngavapiwe zveshuwa, mukana uvhurike, vanhu vazive kuti kana pane varoda kuti vabhabhatidzwe vanofanirwa kuti vave vanouya pachena vobhabhatidzwa. Nemumwe mubvunzo, munhu watendeuka, imimi mufundisi ndimusina nguva yekubhabhatidza munhu achida kubhabhatidzwa, mazuva ako okurarama panyika omva akwana, ofa, iye aita gore muchechi menyu musina kumubhabhatidza, munopiwa mhosva here naMwari? Ndinga ndatokubata ipapo musati matombopfuurira kuenda kumberi. Iwewo kana uchiti wazvipira kuti uite basa raMwari uri mufundisi, munhu atada kubhabhatidzwa, iwewe oshayira munhu iyeye nguva, zviri nani ubva watoregera kuita basa racho nhasi. Ndimbokubatai muromo. Vadiwa vatarire, muri kuzvinzwira nyaya iri pano. Hamati muniona sei kudzimba uko? Ngatimboenda muzvitoro, musaende kure.
tichipfuurira mberi nechirongwa Pashoko naBridget tave muchikamu chekupedzisira apo tavada kupindira nyaya iri maringe nerubhabhatidzo kana kubhabhatidzwa. Mubvunzo wandauya nawo tombotora semenzaniso inini ndaenda kune imwe svondo kana timwe kereke ndiyasvika ikoko ndobva ndanotendoka mandabhabhatidzwa. Zvozobuda pachena anofamba kwenguva kuti mufundisi pavakandibhabhatidza vainge vachiita chivi kana kuti zvivi zvinotongobuda pachena kuti ungosikana munhu wese mufundisi wakaita zvivi. Inini semutenda akanga abhabhatidzwa namufundisi vaya ndinofanira here kuti kana ndaakuzoenda kumwe ndonobhabhatidzwa patsva sezvo ndakabhabhatidzwa nemunhu akanga aita chivi? Munoti kudiwa nenyaya iyi? Mazvita regai ndipindure, asi ndisati ndapindura regai ndiverenge rugwaro kubhuku yavaEfeso chapter 4 verse 5. Regai ndiverenge pavhesi ya5. Ishe ndimumwe nokutenda kumwe norubhabhatidzo rumwe. Tiri kudzidziswa pano nerugwaro kuti rubhabhatidzo rumwe chete, Ishe ndeumwe chete. Asi regai nditsimbidzire panyaya yerubhabhatidzo kuti rubhabhatidzo rumwe chete. Ini pfungwa dzangu dzinoti kana wabhabhatidzwa nemufundisi azoita zvivi, iwe wabhabhatidzwa hako nemutoo wakanzi unofanira kubhabhatidzwa, ina handifunge kuti pane chakaipa, nekuti zvivi zvake newe mabatana papi, mawirirana papi? Iye ndiye aita chivi chake, asi iwe wabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwakanzi unofanira kubhabhatidzwa narwo. Inini pandingatopokana napo ndipekuti wakabhabhatidzwa zvisirizvo. Ipapo ndo patingati bhabhatidzwa, kwete kuti mufundisi akazoita chivi, aiwa chivi ndichake, anonotengerwa zvivi zvake, hazvinei nini. Ndiri kuona kuti nyaya yokuti wabhabhatidzwa nemufundisi ari kurarama upenyu husina kunaka haingabvisi kubhabhatidzwa kwako, nokuti mwana atendeuka anoziva sei kuti mufundisi avanga vachirarama sei? Haazviziye. Saka nokuda kusazviziva izvozvo ikoko, handioni kuti anozonzi ngaachiindazve kunodzokorora kubhabhatidzwa. Pauro pano ari kutaura kuti vamwe vanoparidza Kristu nenharo, vamwe negakava, vamwe negodo, asi anoti ndinofara kuti Kristu ari kutoparidzwa. Zvinoreva kuti hazvinei nokuti waparidza Kristu une chimiro chipi, atenda haana mhosva, nokuti Kristu wawagamuchira ndiKristu wechokwadi, zvisinei nokuti raparidzwa nani, wabhabhatidzwa nani. Saka ndinoti ini haangabhabhatidzwizve kechipiri, chero akangobhabhatidzwa zvakanaka sekutsanangura kwamboitwa, haafaniri kubhabhatidzwa, atobhabhatidzwa nechekare. Ndinotenda tichipfuurira mberi nemibvunzo yedu, chii chinoitika tomboti munhu apirawo azvipa upenyu hwake kuna Mwari, handiti atendeuka, but ari panzvimbo yakamanikana yekuti haakwanise kuti abva abhabhatidzwa. Semenzaniso, munhu akwanisa kunge ari muchipatara ari kurwara zvekuti haatokwanisi kuti vamubvumidze kuti abude muchipatara anobhabhatidzwa, kana kuti vamwe vanenge vari kuhondo but aparidzirwa ari kuhondo ikoko ndokubva atendeuka ada kubhabhatidzwa, but mvura hapana, mvura padhuze yekuti munhu angakwanisa kubhabhatidzwa. Chii chinoitika pachinhambo chinhu chakadaro? Chinhu chinofadza ini chandinotenda ndechekuti Mwari watinonamata ndiMwari anoona, anoziva zvese zvinenge zvichingoitika mukati menyika, anozviziva, anozviona. Saka nguva ikasvika yekuti muri panzvimbo yekuti hapana mvura yekuti mukwanise kubhabhatidza munhu, ipapo Mwari vanozviona. Mwari vanozviona. Tinogona kungonamata kuna Mwari kuti Mwari ndiyo nyaya iri panapa. Iwe Mwari vanozviona. Zvinoitwa naMwari hapana zvimwe zvekuti hatigone kupikisa. Asi zvimwe zvezvinhu zvakangowanzika zvese ndezvani? NdezvaMwari. Maitiro avanoita zvinhu nekuziva chinhu chiri kuitika panguva iyoyo ndezvavo saMwari. Ichokwadi. Mwari nemweni kutaura Mwari havagumirwi.
bhaibheri rinoti patinogumira kufunga iye ndipo anotangira. Saka kana mamiriro ezvinhu akadaro, kazhinji unoona munhu waMwari ari ipapo anogona kupuwa nzira yekuti zvazvadai chidai, zvazvadai chidai. Saka Mwari agumirwiba. Regai ndipindure mubvunzo wenyu. Ini ndinoti hakuna imwe nzira ingagone kushandiswa, nekuti shoko raMwari harina parinotaura kuti kune imwe nzira yekuti kana munhu apa kamanikana anogona kubhabhatidzwa nemutoo wakadai. Asi regai nditore mufananidzo wekuti Jesu vaparidzira munhu ari pamuchinjikwa, hapachisina kuburuka pamuchinjika kuti anobhabhatidzwa. Hapana imwe nzira yavakashandisa, asi vakangomuvimbisa kuti nhasi unenge uineni muparadhiso. Saka ini ndinoti ngatirege kuisa dzimwe nzira dzekubhabhatidza. Kana munhu ari pakamanikana ngaangogamuchidzwa Jesu osiwa akadaro, kwete kushandisa dzimwe nzira. Nekuti Jesu munhu ari pakamanikana ari pamuchinjikwa, hapana imwe nzira yekubhabhatidza. Havana chimwe chavakaita kuti vatinda kubhabhatidza, asi vakangomuvimbisa kuti zvawatenda ndinoti nhasi uchave neni muparadhiso. Saka isu totsvaga sei dzimwe nzira, ivo Jesu asina kutsvaga imwe nzira. Zvozadzisa kuti kungori nerubhabhatidzo rungani? Rumwe chete. Kunyange nembavha yacho yamuri kutaura yamataura nezvayo panguva inoyi, iyo mbavha yakataura kuti kudii kuna Jesu vari pamuchinjikwa, yakati mundirangarire. Saka mbavha iyi zvinoratidza zvega pachena kuti ainge aine rudzidziso nerwaJesu, aitoziva nezvaJesu. Nekuti dai angangori munhu njee zvake anga asingataure nezvaJesu uyezve nezvenyaya yedenga. Zvino nekuziva ikoko, inini ndobva ndaona kuti anga aine ruzivo rumwe nezveshoko raMwari. Saka chinhu chakakosha patiri ipapo ndechekuti vamwe vanhu vazhinji vane pfungwa kana kuti vakuziva nezveshoko raMwari, asi chakunetsa pavanhu vazhinji ndechekuti chinokutadzisa kuti ubhabhatidzwe chii. Asi zvakare ndinoti ngatiregei kubva tamira pakuti zvapasina dziva Mwari haachatauri naBhishopi Mabheka kana namufundisi Tsiga kuti nzira yandoda kuti uite nhasi ndeiyi. Ngatisavharei mukova iwoyo, kuti Mwari anogwanisa zvakare kutaura zvimwe zvisiri zvatajairira, zvitsva kune varanda vake, zvisingapokane nesoko rake. Pamatauriro acho apa anotaura nesu nenzira ipi? Nekuti yaakatipa kare irimo mushoko raMwari ndinoona yakakwana. Imwe nzira yangataura nayo ingashandura rubhabhatidzo rumwe chete rwatakapiwa naiye Mwari ndeipi? Anokudaidzirai motokari inomhanya chaizvo, ambulance, kuti mwanangu enda unotaura nevakuru vechipatara kuti upinde muambulensi unobhabhatidze mwana wangu kwakati. Vadiwa vatariri, muri kungozvinzwira nyaya tirikurukura nezvayo. Inge iri nyaya iri kubhabhatidzo kana kuti kubhabhatidzwa. Ngatisangane zvakare muchirongwa chinoteera svondo rinouya. Tanga tiri muno muGilma Gardens kumarondera. Zita ndinonzi Bridget Sevanda. Chisarai.